Imambo muni vanhu vanoziva vanogona kuuya votora chiziva ndinodzosera munhu yake topesana idu semagara tatakutenda kuti iye zvake inchizviita zvangu ndichamisa pekuti vakaitira matoto boyfriend yake yaanogara nayo nhasi yakatotorerawo mumwe munhu ndo inobva kumusha kumwe chete nevaridzi vemba pandaigara naiwe muprofita wangu uya anditi ndiite zvemadziva anditengesa mucheka wegold nendiro chena nemakenduru 2 ndikati iwe njuzi yacho unayo here micheka ine ndeyewhite yanovena masoro kana vana masoro tapeo iwozvo zvako zvazofamba waendepi akati ndaenda kune vamwe sekuru vasvika vanditira dare rezviyo ndobva vandibhadharisa $20 ndikati koendawo kane nhandagara tichingofamba tose rekuzinganga kwacho uyu akaramba nen'anga yake kusvika nanhasi Isabel usade kuratidza vanhu ava sekuti iwe wairarama life yakanaka waitoyaumba kwangu uchidya usina sadza iwe asina sadza rekumapa aitodya kumapa nyaya yangu ichaperera kusvikiro Tinokuchingamidzai muchirongwa chedu Dare Ramambo pano paDestiny TV. Zita rangu ndinoitwa Anesu Tasha Maachi. Nhasi tiri kuChegutu muDare Ramambo ngezi mapinda nyaya yevasikana vaviri avo mukutamba kwavo kwavainge vachiita vazenge vachinetsana pamusoro penyaya yemudzimu nemanjuzu. Umwe wachona achitaura kuti uri kunditorera manjuzu angu. Ngatinzwe zvakawanda munyaya. Pekutanga Phyllis ndakamba pekugara muzidu wangu watoita lerodini ndovasongobuda asina kuoneka asi aitira tsvinamba imweni ndobva takura makizi aishandisa ndikazviginwa ndikatimisamba akapinda then later ndobva azondisendera meseji akanditi sendi chikuru tochinotorera vashavi vangu inini meseji andakondibvisisa ndobva ndatsvaga vanhu vakunzvoreve vanhu vandisanangura vaiti ndobva before izvona ndamusendera abvunza kuti ndiani uyu kozi asina namba dzake hana undipindura ndobva ndazocheka paapplication yaona kuti ndiriona kuti ndangoignore ndobva ndagara ndikazombonzwa futi imwe friend chiti aitaura achiti inini ndaimutora ndoenda naye kuboyfriend yangu ndonosvika ndomusiya panze ndopinda murumu ndoita zvakaiita boyfriend yangu ndobuda imomo ndishandisa laki rake ndobuda imomo ndozombadhara ndobva ndaiginwa futi ndobva ndaiginwa futi then apa pekupedzisira peta ndizoya kunoku akandifonera akandituka nedzinza yangu rese naamai vangu vanondibereka akati inini ndiri kumushungurudza ndiri kumutambudza vanhu vanga vasina rugari nekuda kwangu vanhu vanga vaindishikori nekuda kwangu inini ndiri huyu ndakatora njuzu yake ndakamutorera njuzu yake kana chida yangu njuzu ndofanira kuenda naLimpopo ndonotsvaga yangu kupi ikoko ndisaini upenyu hwake akati inini ndine jira regold risati ndandinaro andiri kumushandisira iyi akati inini ndiri kumwa mapirisi echirongwa andiri kumwa ndichivigira murume wangu funga lasikwera fona kakawanda funga 7 times achingofona achiti ndichidaira ndisafoni pabhaketi kunesoli kuteerera konzwa ndobva azoti ndobva azorayirwa nomakamubvunza kuti kweyo njuzu unotorwa chirudzii vakapindura zvakapindirana tatoa rasiko yakaita murume wangu achiendobva ndamusanangurira akati andekupi ikoko munoonesana ndobva kwata ndobva tatangofona namba dzaindifonera nadzo munhu iye akatipa madirection ogara kupixcombo kadoro akatipa madirection tikasvika pakati munosvika monifone tikasvika tikati amufonera taipapo ndobva adzimafoni ndobva tanga kufamba tichitsvaka ndobva ndazofonera munhu akambaa dzangu kuti iwe ndidirect vanhu paanogara chaiko munoeni vandipa direction ndobva ndaenda ndobva ndanosvika pamba tikasvika pamba ndobva hatina kumuona ndakaona mwana wake mukomana mukuru ndobva ndamusanangurira mwana kuti ndozvikuita pamaoko vari kuti inini ndabira njuzi kuonaita ndototore njuzi yavo pandiri atore havo kuti handiizive njuzi iyi saka ndavavigira njuzi yavo zvino kana ivo vaenda handizotodii asi ndakuti ndakudzokera hangu izvo ivo haungasina kuri wangaenda wangari panext door isu ndobva tadii ndobva tadzoka zvakaramba zvindibata ndikati aiwa rege nini kupi kwamambo
ndinotaura yangu iye adedzewo auye ataure imambo mune vanhu vanoziva vanogona kuuya votora zvipandirodzosora munhuzuze yake topesana idu semagaranda takutoita kuti iye zvake nichizviita zvangu arikaitimo atova ndishamisa pekuti vakaitira matoto ndekuratidza moete mari alo vari pavekati makadi sununguka yenyu kupindura zvataurwa nomumwe wenyu kuti ndezvipi atitangei nematoto yematoto ndeyekunyepa chifu ipapa rutondinyepe ndakatosiya ndaklina mumba chero maneighbors akandibetsera kututa ndakatosiya ndaklina mumba ndikatosiya dhoo racho ndarivhara asi handina kusiya makii nekuti uya anga andituka handizoziva akasara kaita akatondinyeperwa kuti kwaenda pa chinhu chemagetsi hamene chinhu chemagetsi ndaichidzurawo sei akatotaura zvakawanda asi handina mumbodo wangu kubvunzana naye ndinokumbirawo mambo kutaura chokwadi mberi kwenyu inini ndaienda kuchechi uyu musikana wandakazivana naye 2009 ndobva tazotanga kuwirirana munhu wakaita kuti ndizivane naye murume wangu aizivana naye uyu musikana tichigara musame street ndobva ndakazotanga kuwirirana naye achiuya kumba kwangu achiwirirana nemurume wangu kusvika tave mafriends kubva 2009 takazokona na 2023 tawirirana munoziva kana vanhu vachitamba vose hapana secret yemunhu yaunenge usingaziva iye aiziva zviri pandiri ini ndichitozivawo zviri paari chero kuri kun'anga taenda tose chero kuri kumaprofita taenda tose saka iye aiziva kuti ndine mudzimu uri pandiri asi ini mudzimu uyu ndiri kuzviramba ndiri kuenda kuchechi so 2023 ndopa akabva azoya kwandiri uyu musikana ndokunga nyaya yakatanga 2019 ndakarota dream pamusoro pake iye ndobva auya kumba kwangu musi iwoyo ndarota dream ndokubva asvika akati ndichipedza kumutsanangurira dream zvakanzi dream rawarota ndakazviudzwa nemuprofita wangu kuti shamwari yako chaiyo kuti uzive kuti ndo shamwari yako ichakurotera hope ndobva ndati pakanaka saka ndakumuperekedza kumba kwake ndobva anditi naiwe muprofita wangu uya anditi ndiite zvemadziva anditengesa mucheka wegold nendiro chena nemakenduru maviri ndikati iwe njuzi yacho unayo here yakuda kugadzira matare nekuti zvekumadziva zvinonetsa mangwana zvinokupandukira ndeuyu iye akabva ati aiwa ini tikutozvityawo ndikati aiwa kana zviri pauri gadzirisa asi kana zviri zvekunzwa usagadzirise dare remadziva rinonetsa nekuti kunotanga rekwako iwe kozotevera remadziva nekuti vashavi vanenge vakwaya nedzinza ndokubva zvadarika izvozvo mambo 2023 musikana yakayomba kwangu ndichigara muna munyanya tiri mafriends tiri mabest friend kukadomo ndobva anditi iwe siye usiri kugadzira dare rako rechivanhu ndikati ini chinonitadza kugadzira dare rechivanhu ndechekuti mai vangu vakafa baba vangu havatodini zvazvo dzinza rangu rizhinji riri kuenda kumachechi havatodini zvokunzwa rezvechivanhu but kunditambudza chiri kutondidiwo chiri kutondirwarisa chiri kutondiita sei zvikanzi aiwa ndide kun'anga kwandakaenda kwandinoendawo ini naudiwe rinobetserwa ikoko ndikati ina handina mari yekuenda kun'anga zvikanzi ndinonokubhadharira ndobva ndaenda naye musikana uyu chokwadi mama ndobva ndaenda naye musikana uyu ndobva ndasvika kuya kun'anga kuya zvikanzi pano mari yematare $20 asi ukabhadhara 10 unogezwa wozounza imwe 10 musikana yakabudisa mari yake muhomwe mama ndokundibhadharira ndokubva ndagezwa musi watabva kunogezwa tichingosvika kumba ndichinorota tete vedzinza rangu iri vachisvika vachinditambidza foni nedhirezi remaruva uyu kumba kwake uyu achirotawo achitsikwa nevasikana vemadziva panjunction inopinda mutaundi achitanga kutochaya kuhope akandifonera the following day akati uya kuno ndikutokuvara nemudumbu kuchaya mudumbu paakatsikwa nemota yevasikana vabva atanga kuchaya ndobva andifonera akati uya kumba kwangu ndanzwa nemudumbu ndobva ndatoenda kumba kwake ndichisvika kumba kwake ndikati kochii zvikati ndikanonoka sure tikutozviitira ndanota ndichitsikwa nevasikana panjunction ndikati chii kana vasikana vacho vari vako vanokutsikasa sei ndobva ndatonamata ndobva ndakuta ndikadzokera kumba kwangu ndobva ndakamudza dream iyaye kuti ndarota iwe
uchinditorera dress randasvitswa natete vangu uchiripfeka. Ndikabva ndakuti dress iri raukutora zvafanana nemunhu atora mombe aripo wangozi oita yake, nokuti zvinhu zvakauya nedzinza rangu augoni kupfeka dress randakuwa nedzinza rangu. Ndobva zvapera zvakadaro mama. Musikana uyu pamba pandaigara pari kuti akandipa pekugara, haana kundipa pekugara, akanditsvakira pekugara. Boyfriend yake yaanogara nayo nhasi yakatotorerawo mumwe munhu. Dhoo inobva kumusha kumwe chete nevaridzi vemba pandaigara. Varidzi vemba vaburitsa munhu pamba pavo. Ndopaakauya yakanditi ndoo waitoda 2 rooms. Pane 2 rooms yabuda munhu isina munhu. Ndikatomboramba kuenda ku2 rooms because ndaimuziva kuti uya nepamuromo ndinotamba naye but vanhu vese vanomuzoda nepamuromo agariki naye. Ndokubva ndatomboramba ndikati mangwana zvinozonetsa. Akati aiwa hapana chinonetsa uya ugari. Ndikati mari yangu ina haina kukwana yekuti ndibhadhare rent. Akati ndinokuwedzera mari yekuti ubhadhare rent ugare ipapo. Ndobva ndatamba. Musi wandatamba ngatoya akanditutisa ndikanogara pamba ipapo ndichibhadhara rent. Pamba pandakapinda musi wa10 mama. Asi muridzi wemba iye akaramba kumuudza chokwadi kuti pamba ndapinda musi wa10. So aida mari yake musi wa1. Ini ndini baba, ndini mai, ndinochengeta vana 3 ndiri ndoga ndakakonana nemurume wangu. Ndikamusanangura ndikati ndinospinawo zvimari zvangu ndichitengesa ndichikanda maclub. So ukaudza muridzi wemba chokwadi kuti inini mari yerent ndinoiwana musi wa5 kana musi wa6 at least zvinobva kuti musi wa1 ndakapinda musi wa10. Uya haana kuda kuudza muridzi wemba chokwadi. Aitonyepera muridzi wemba kuti Phyllis hapo akaenda kumusha. Phyllis hapo akaenda kwakati. Ndikatiudza muridzi wemba chokwadi kuti ini ndakapinda pamba pamusi wa10 kuti azvinzwisana ndanokwamba mari yake. So akazoyomba kwangu musi wa9 ndakatarisira kuwana mari musi wa11 yandaikandirwa club. Ndobva asvika ndobva amira kumacheto kweyadi semunhu wandaitamba naye. Akamira kumacheto kweyadi ndobva atanga kupopota. Zvikanzi iwa ufungi uri mbwa yemunhu. Ndakakutsvakira pekugara. Waigara kuchimba chematanga uko. Ndakuunza pano. Nhasi uno uchabhadhira mari yerent nenguva. Ndobva ndakamuti aiwaka. Ndakakusanangurira wandiudza muri wemba chokwadi. Wow. Ini mari yandaive nayo mumba ndaive $50. Ndobva ndakafamba ndikanokolekta imwe kuvanhu ndichidzoka ndikaenda kumba kwake abva kundituka. Ndobva ndaona kune munin'ina wake nemumwe mai vaimushandira. Ndokubva ndamuti Isabel tatamba tose kwemakore mangana zvokuti iwe ungaonekwa navanhu uchimira pamacheto peyadi uchinditukirira pane kuti dai wauya wapinda mumba tataura sevanhu vako ndive nenguva tichitamba tose hongu imba ndo wakanditsvagira. Asi chero dai anga ari muridzi wemba ndamutsanangura kuti mari haisachaita ndikumbodai ndituka mutukiro wandiita. Munin'ina wacho akatonditi hapana nyaya vanhu wiriranai. Ndobva apinda mumba akatora chichipo chanorovesa boyfriend yake achida kurova ini nacho. Ndobva ndakamutsanangurira ndikati aiwaka ini handirohwesa izvozvo ukatodaro wautondikanganisa handidi zvekuru handidi zvounetsana newe. Ndobva ndakabata chichimbo chiya ndikaisa pasi. Ndobva ndazvibvira bva ndaenda kumba kwangu. Ndabva kumba kwangu ndakaona kuti magara chatakuita uyu atondimaka uyu. Kubva pandakatota dress rangu paya akazoita chipati chake chenhema kumba kwake manheru. Kwakuya kwakundinyengera kumba kwamuzvanisa uya ndekumba kune pati. Ndobva ndaenda kumba kwake uyu ndichisvika chikafu chepandinombodya. Ndobva aenda kushopu iye nemumwe mukomana anonzi Jalondo kwakunotsigira drink revive. Zvikanzi drink kana kwarisiwa usasiye pano pamba ina naro kumba kwako handizotanga ariteyo zvake semusikana asingabve kun'anga. Ndobva ndama drink riya ndikataura zvocho ndaenda naro kumba kwangu. Ndobva ndasiyana nazvo mama. Every day kungonoisa musoro pasi. Ndofunga nyika ine yakawanda vanhu ende asiri wandaitamba naye taitamba tiri vaviri nemumwe anonzi Maipi. Ndiye wandinongorota musikana ndichinetsana naye every day kungoisa musoro pasi. Ndikasarota ndichimurova ndichimuti zvinhu zvese zvinomba mako zvakashandiwa nedzinza rangu ndinozvida. Ndinorota ndichimuudza kuti nyaya yangu ichaperera kusvikiro. Tipinde matare tinzwe unodomawo chaipo apana kuti vabe chimwe pamwe timopinda matare zvakare yenyu
Aiwa, tine makwiri Zvikotsvene yechivanhu. Unongokai taure izvi. Ngadziite shoma hatizoziva nemakuhwa pamberi pevanhu. Mafembo. Varikugonera kupfuurira mberi nestatement yavo. Tirikwanisa here kuendera mberi nepamagumisira. Matiza yabuya sekurumatiza Kana ndichimurevera nhema musikana uyu kuti ashandise ushavi hwangu, ndiri kutaura pamberi pedare ramambo pamombe varidzi vedunhu rino kuti vadzimu naMwari ngavandirange. Asi kana musikana uyu achigara zvakanaka nekuda kweushavi hwekuhandidzinza rangu, vadzimu venzvimbo ino naMwari ivhu rinonga rimurambe musikana uyu. Isu tiri kuti hatinozokurangai ndepekuti iye achiuya muno zvatingangove tisina kunzwisisa ndezvekuti maita kunge muda kunonzwisisa kuti imimi zvamuri kutaura zvekuti anorarama kana kuti agere zvakanaka kana kuti anowana zvaanowana anozviwana nekuda kwemidzimu yenyu. Ndizvo ndo zvaari kuramba, ndo zvamuri kuramba here amai? Ava havasi kuzviramba izvozvo. Ina ndina ruzivo nazvo, handitozvizivewo. Vane pavakauya here vachitsvaga rubatsiro rwokuti vazopedzisira maakuona kuti zvandakamuitira zviye ndo zvekumuita kuti agare zvakanaka. Taitofamba kwese mambo naye kun'anga kumachechi. Iye ndiye aiwandira kun'anga nekuti ndaita zvechechi. Iye ndiye aitowandira kun'anga, akanzwawo n'anga yake uyo unditora toenda tose. Ini ndikanzwawo kuchechi kwangu kune mukoro toita nditotoenda nati asizvi taitamba tose. Right. Ngokuti muzozvitora sekunge iye ari kurarama nekuda kwenyu chii. Musikana uyu ndichimuziva anga asina kana chaainacho. Zvekutoshaya kana chaainacho chokuti tinganongedzera kuti ichi. Asi tazotamba tose akanyangwa nabusinessman. Ainditi achida kunoona businessman uya zvaangotaura dzisinema. Ainditi uya undiperekedze ndokuti ndoda kuenda kubasa. Ini ndinoshanda nokutengesa. Onditi mari yaunoda ndinokupa. Tinoona boyfriend yangu yamutaunda. Saka apa tingati aiita kuti munharaunda zvakanaka neupa. Manzisiyai kwamuda kuenda ndokupai mari yacho yamuri kuenda kushandira. Kana maitengesa madomasi munotengesa madomasi emari pazuva $50 iyo pakupai 50 kana kuti $100. Akanga achiita kuti mwararame zvakanaka ipapo ndiani? Anenge aana. Pandanga ndichida kunzwisisa ndepekuti auya musikana kwamuri handiti mamupa zvamamupa kana muri muchiita basa rekubatsira vanhu handiti patinoshandisa muromo wamuri kushandisa wokuti anorarama zvakanaka zvamuri kutaura nekuda kwenyu kana nekuda kwemidzimu yenyu. Muri kutsanangurei kudare rechivanhu? Muri kutiudzei kudare rechivanhu akamira sei papo? Kudare rechivanhu changamira dzimu rangu ini haagone kuriba uyu nekuti nderetsidza rangu. Asi madzimu achiuya anouya neushavi hwemadziva
vanova ivo vanoshavira dzinza rekwako. Saka ivava hatina rudzi navo. Ivavo chero imi mukada kutovakumbira kuvashandisa munotovashandisa. Ndo manwiriro akaita matari. Saka muri kunoringa papi pamuri kupa mhosva yekuti kana mashavi inini pandisiri kunzwisisa kuti imimi mapindira papi kwaari kune zvinhu zvake. Aminotadza kubvunza nezvandikuda kunzwisisa zvacho. Mati anoraya nemi maybe anorarama zvakanaka pamusaka pemashavi emi andizvo sei jewerowo pane imberi anorarama sei nemashavi emi kana mashavi enyu ane upfumi ane chii kuti iye azoita upfumi kana ainawo nhasi uchibva nekwamuri zvanosangana papi. Dai muri kuti ndini ndakanomuratidza n'anga kana kuti akanomuratidza mupostori akamuitira kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka. Handina wakwanisa chaikurumidza kunzwisisa kuti muri kutaurei pakamira sei. Sezvandasanangura mambo zvinhu zvemumweya panyama hachigone kuzvinzwisisa nenhau kuti ndezvemweya. Zvinoitika pachivanhu kana ndichitaura nhau yeushavi ndinenge ndichireva vemadziva. Ndizvo vanouya nedzinza rako. Saka uyu anazvoka zvakauya nedzinza rake. Uyu kwese kwataifamba aingonzi iwe una mbuya vako vanoroya vanoda kubviswa pauri. Hapana pakambonzi ane mudzimu kana kuti ane ushavi. Imi monzi chii? Ini ndaitonzi une chivanhu chiri pauri chinoda kugadziriswa. Imi muda kugadziriswa chivanhu. Uyu ana mbuya vake vanoroya. But uyu ana mbuya vanoroya uya ndiye agara zvakanaka. Zvamuri kutaura. Agere zvakanaka pa. Nambuya vake vanoroya vacho. Handiti. Ayo matukano ayo kana kuti kuzopesana kunoita vanhu. Kuriko mukurarama kwedu vanhu. Tinenge tichifamba all secrets dziri out. Pasina chakavigika. Handiti. Kana tonoparadzana. Handiti. Kana tonoparadzana. Hatitenderwi. Kana icho chivanhu chacho hachitoda. Kuti tiparadzane tichinangana isu vanhu kamene tichifamba munzira imwe chete. Handiti mapawa. Inini pandiri kuda iye zvinoda kubvunza sisawa. Kuti vatiudze kuti vachiuya kudare chavazofunga kuti ndatadzirwa apa chii ndo chatiri kuda kuti tikupei imi munzwe kuti chitemo chavo ndechekuti chii kwamuri. Imi kutaura kuti ari kurarama ndozvaari kuti ida ndauya kuno mambo kuti inini handina njuzu yemunhu. Handina makwano. Handina njuzu yemunhu. Kana iripo sekutaura kwamuri kuita iyo bvisai njuzu yacho yenyu mutore varidzi vayo. Ndisare kana ndichishupika ndosupika. Handiti makwano. Ndochikumbiro chako. Saka ine pavanga vachitaura ndachitaura munhu mupenyu kuti angataura izvo. Vandiri kunzwa kuzvitaura kuti vanorarama nemashavi enyu ekumhepo. Handiti makwano. Hau kuchivanhu chitobvunza manje kakuti traditionally do traditional court ino unofana kunge ichizwisisa kuti munhu anorarama nemashavi emunhu. Makambozvinzwa here? Ngatiti imimi naivo vasisa une mutupo mumwe chete. Saka zvinofamba sei? Mofumusana makanyarara ndimasoro jena tibatsirei munyaya iyi mukuinzwa here? Ndakochinja mazino yanonyanya shona chaivo ndikuramba ukwano. Dzaita dzisina chimiro nokuti mune mutupoi ava sisi ava vane mutupo wavo ava vari kugarawo kumba kwavo vachiita zvemachiri avo kumba kwavo muchigara kumba kwavo muita zvemachiri enyu kumba kwavo. How come kuti muti ava vari kurarama nezvinhu zvenyu? Ndakangokumbira chinhu wani vatete vaifanisa zokororai pamakaenda kun'anga mukabhadharirwa neuyu kun'anga yacho zvakaitika tione kudare nyatsomhepo paipayanaasikiri nevamwe pachakaenda kun'anga uyu ndiye akauya kumba kwangu
akanditi sei usiri kuda kugadzirisa dare rako rechivanhu. Pane kwandinoendawo inini kunoitwa zvechivanhu, unogadziriswa dare rako rifambe zvakanaka nechivanhu panotoramba uchienda kuchechi. Izvo zviri pauri zvichipikisana nechechi kwaunoenda. Mundaipinda kuAfrica ndobva ndakamuti aina handitori namari yekutoenda ikoko. Uyu ndobva handiti ndinonokubhadhara $10 imwe wozotsvaga wozobhadhara. Ndokubva taenda zveshuwa kun'anga ndobva tanogezwa. Iye akatogezwa indikagezwawo. Zvakaipei chakazoitika chipenderera nechikazoitika chakazoitika tabva kun'anga ikoko kunogezwa. Ndobva akarota achitsikwa nevasikana uyu. Ini ndichirotawo kumba kwangu achindibira dhirezi rangu randapiwa natete vangu. Maroto makarota izvozvo tozviziva pese dzatorwa ndidzizive kana vananzi ndenge makenduru nemachira inosita handikuzive chero kumba kwangu zviri zvakuna majira resatini micheka indende yewhite yandovaenda masoro kana vana masoro ngatidai mo imi mukarota hope dzinoda munhu anodudzira kuti hope idzi dzarevei. Handizvo hope dzinouya nenzira dzakawanda but dzinotoda vanhu vari kududzira. Handizvo vanhu vakaitira tsvina mumba vachibuda mumba. Handizvo munhu ukarota tsvina chii chinoitika? Unowana mari yakawanda. Chii chinoitika? Titaurirei. Imari. Hakuna mari mutana yakawanda. Tinotenda hope dzoukumbira idzodzo ndozvadudziro zvachona kuti dzinotipa mari. Handizvo kana ava haumoni kuenda kutoireti usingadye zvinhu zvakanaka hazviiti. naivasikana ipapo imi masangana neombe dzavasangana nadzo makadudzirwa uyakubatoramba automatically munzira yavo vakadudzirwa tichibvunzawo vamwe vomweya vakati kurota uchipiwa foni nedhirezi zviri kureva zvipo zvedzinza rako zvinenge zvauya nedzinza rako zvawatambidzwa nevedzinza rako. So kuzorota mumwe munhu akutora chinhu chawapiwa nedzinza rako achiteka uchiminzi kuti urombo hunenge hwakushandiswa kukurombera iwe dzimu rako. saka kuona kwamumba munhu claim yava iri correct. Ava vari vapomera hope chitonga inyaya mudzimu waenda here saka pane nyaya mambo yatinoona iveri ava vari kufunga kuti uyu unani hwaakuita robwe riya riya vakarota achitora akatora chipo chavo handizveretete ichokwadi mambo. saka zvokutaurwa neuri kuti muri kuti wakatora mudzimu wangu ati akusi kunyemba hakusi kunyemba kompleni yake haisi kunyemba haisi yekunyemba anozowedzerawo hake munhu ndezvechokwadi mapona mari muri kuda kuti zvikadziswe sei muri shamwari neshamwari. Inini handinambofungawo kuti iye semunhu wandakatamba naye kwemakore bhozi nyaya iyi anga asingafanire kumhanya kuno kudai. Ini ndakatomboenda nayo mumusha mavo ndikanotaura namai vake kumba kwavo chaiko. Pamai vacho makaenda kuchitatora chipo changu ndakatosvika ndikataura navo mai vacho ndakatovaudza ndikati mama ndinongorota Isabel everyday kwandinoendawo ndiri kunzi dzimu rako rakasungwa uyezve zviri kupa kuti ushayirei idzimu remusha mangu rinoti basa mati hanzi nderechi ndinorapa makasiya here kurapa handisi kurapa uyu ndaakurapa ndakatora uye haana kutora mudzimu mangu handidi kumunyepera kuti mudzimu wangu akautora uye akatora ushavi zvokuti svikiro rikauya pano rinonzwisisa zvandiri kutaura ndinonzi ushavi isusa mai isi totori nawo ndinotenda mambo tiri kuti kutori nebira rimwe rikadima munhu ndinotenda mambo tokukokai ndinotenda moya meziniwa ndinotenda tokuvhetai ndinotenda tozokuenderai tombozovaisa kuri ukarida kana yanodza
chitewe mese mukatambona mune mudzimu but mudzimu yacho masvikira ari kuti kukanganisai ichokwadi muri kusanana panyama. Chinhu chakandinetsa mishe wangu ndechekuti musikana uyu maitiro aiita nekuzongobva pandiri akamboti nhanzi nabhudhu vake sponsa maini yangu kumaini zvinhu zvake zvakangotanga kungofamba nditi ndobva ndatomubvunza ndikati Isabel iwowo zvinhu zvako zvazofamba waendepi akati ndaenda kune vamwe sekuru vasvika vanditira dare rezviyo ndobva vandibhadharisa $20 ndikati koendawo kane nhanditagara tichingofamba tose rekuzinganga kwacho uyu akaramba nen'anga yake kusvika nanhasi haana kundiendesa kun'anga yake handi muri kuona ndobva azonditi kolo kumaini kwedu kukaita mari inoda kubuka $2,000 muri kunzwa mambo ndikamubvunza $2,000 vedo ndipandei zvikanzi haikungokubetsera saka mukuzofambawo munhu unofamba semunhu ndopaunozonzi dzimu rako iri rinoshava iri remadziva iri raida kutotenga naro ne$2,000 uyu musikana wamunoona chinotengwa pamunhu ishavi ichokwadi kana riri shavi rakatenguka ichokwadi mama dzimu mushaviri kana richitengwa ringatengwe here neutral kuti ndikakupa mari ndongokupa mari ndisina kutaura kuti ndikuda kutenga nini panonzi kutenga kuuya ndonyatsogara newe ndichikutengesera shavi yacho yochibhadhara zve zvamunonza zviri kuhondohondovanovamba vanhu vanofamba pamwe chete asi pane pavari kudizva vakukwesherana ende zvinoitika kwamunofambewo makutopesaniswa nevanhu vari kuprofita inemuti vanoita kupesanisa ine shamwari chinhu ndakatora lakirei imi maite ima zvavacho asati ratogwa chisisiri kufamba inini ndaicrossa border ndichitanga kuzivana naye life yangu ndorarama nekutengesa so ushavi ukabiwa chero ukabuda nezvinhu $200 unodzoka nazvo zvakadara kumana wani chinotengwa hazvichatengwa chokwadi mamwe vana havasitoendawo chikoro izvozvo hapana chiri kundifambira iye yakabva atanga kuendesa mwana wangu kuboarding akatanga kuloja kumatishu hani muri kuona zvabva ipapo patakangonetsana apa hapana kupera mwedzi mwana wake achitobva kuboarding ini ndichitanga kufambira udare rangu achitobva kumatishu zvazarugara mumba peboyfriend yake saka ndinoda kuti asei makazomufambira kuti abve kwanga akugara aiwa indakangofambira kuti ushavi wangu nanhasi nditori kwandiri kuti wasuswa dzimu rangu asati rasvika saka muri kuti abva kutishu adzikira zvadzikira pane zvaitanga kutorarama asi vari kudayira havo kuti vari kunanga kuti zviri kuchema neuyo havasi kuzviramba handisi kuzviramba mama kuti dzimu raharisati rasvika chasvika apa chii chasvika apa chii saka usina kutaura dzimu rakasvika kare dzimu rakatora ndine 3 days dzekuzvarwa mama asi dzimu richiuya unotanga watwasuswa handingotange kugara parupasa nhasi kuti vazukuru vaindi kurapei unotoendawo kumasviki dzinouya nendereka dzimu so nditori nekwandiri kutwasuswa kuguruguru ndokwandiri kutwasuswa izvozvo ndokwandiri kutoenda nditori muprocess saka ndopana dambudziko inenge yachibatabata tokawanda zvatoda kubatsiraika munofanira kuenda kune vanhu vane midzimu wenyu wotsikaniswa wochitora direction chaiyo kuti unoda kutii kana uri pamunhu nekuti munopedzisira vanhu vakuti munhu asibenzi kana unenge uri mudzimu tina mamai vaya vakuti vari kundosvikirwa namunutapa takavaendesa kwavari kubatsira vanhu vakatanga kutsanangura chomunhu unopedzisira mwana ati vamwe tikavadedza takatoita dare retomwe tikadedza mimwe midzimu tikati uyai tine zvimba zvechivanhu zvinazvo ngaikumi inokuma tu
izvozvo zvitori nani iwe hakumwa hako munzwire tsitsi pane zvekutoitika asi yakupengera pandiri kutamba kwese kwamakaita yakupengera pandiri izvi zvinokuti zvinhu zvadzikira kana mwana wangu wari kutaura kuti mudzimu wakaenda wakamba marepoti ngambotona baba wakaenda baby date inini ndiri kutori ndakarorwa nemumwe wakazomupa svika ana ukasvika dai akamararamira ndikutotaka pana ndiri kuti chinhu chobhadhara ma250 rand nezvandikutoraramaka zvitori more than zvato zvinhu zvadzikira shes joking ari kutotamba asi kutoziva ndikurarama sei haasi kutoziva zvinhu zvitondifairei zviri kukufaira zvakazobvepi vana wanga usina chinhu nyanga yako yaukaenda haudi kutiratiga kusvikana nhasi opane mhosva ikangomana akaenda kutsvaga kundibhadhara waenda umangobudira wega wakushaisha andi munovaziva sekuru vanopfeka mucheka veve ihama yababa vangu kana muchiziva ndizotoni isongwata muzvekuzongira maza nditi anditondosarava chairo here handizivi ihama yababa vangu kunotoendwa nefamily kumba kwedu handi muri zvinzwa imuri kunzwa kusati akati kugemukaki akazoti sekuru vai vakatama vakumaiskiu akazoti havako vanenge vakaenda kusouth africa haachauri kwavari sekuri vavo ngandiratidzawo sekuri vavo dambe vakapinda hadzisi kumborasa handirwadziwe newesaotoda kuti ugarewo zvakanaka toda kuindisa vanobatsirwa zvinobatsira iwe asi nimufamba navo hachakwanisi mama ndakatoganana navo kuti ongaite zvilaivyaite zvilaiviyani yangu bozaka anotora zvandaimiitira atori zvishoma zvacho ndimubetsera munhu mazvinzwa hakuna chekudya komba ndotora ndomba handine chakandotora ndomba handine chakandotora ndomba isabheo usade kuratidza vana vasi kuti iwe wairarama life yakanaka waitoyaumba kwangu uchidya usina sadza iwe kupi asina sadza rekumama aitodya kumapamo chinzwai tisatambise nguva yamangu handiti mangu vanotaura muonero wavo mutano mangu zvavanotaura vakufunga semunhu asangana nevanhu vanoita zvechivanhu vakawanda panosvika mudzimu tazvonzi pane ndereka ndereka idzi ndozvozokonzera kuti munhu usagadzikana wamuna wakauya naye pano wandauya naye woukama ndauya nemunina wangu asi hatisive semublood ana mai vedu ndo masisters uzamudonderwa shona ndoda zvinoita mudzidzisi wangu vanoda kubatsirwa mudzimu unogona ngokutori hazvonge zvekudii kukanganisa saka kana wakusvika manje unowakusvika uchitaura zvakasiyana siyana saka unoda kudzikamiswa kune vanenge vane midzimu kudhara vaenda ipapo vachitirwa zvavanoitwa vachidii unopedzera watova mudzimu pamwe unozokubatsirai uri mudzimu chaivo but kana uchakadai so unokuenganisai nevanhu zvinenge uchinongedza ro zvakawanda andinokona saka vatu maturana vaendisei kune birana navo ukatoenda wayo kuna sekuvanotangaza tadinonga chinangira imbobatsa but mwakunzwasisa isusu mwoyo wenyu akakutadzirai tikuona kuti kana akakutadzirai amusida kwavo kutoonawo kuti pane zvekuti kuti timutonge kuti iwe wakatodzera mwako bhadhara apana atenge tichiti chikutokudzera ameno kana muchinezi toda kuti agadziriswe pamuzimu zvinoita kuti imimi amuchanetsani because zviri kuita kuti munetsani zvimwe zvadzikamiswa kati muno ndichirungobuda kuti mari mambo kuti uye panapa mambo imari tindabhadhara mambadhara ndabhadhara kuti ndivi kunokuda ndabhadhara mari inini imari ndoramba ichisi ndichikuda ndikuda kwamunhu ndokuti ndakasiyana naye handichiti nezvake manzwa nyamba ii tikuda kubatsirai zvinopera kubatsirai kutobatsira
kuti problem yenyu nekuti mumwoyo make mupfungwa dzake ndakutoshandira ifu aiwa panenge muchapinda hapana mari yenyu inoshanda wafunga ndikuona bhatakomana asi atindisi vanhu kuvanhu vobhatakomana hapana kana sendi inobuda ndosaka tatati munowe muchawo dzura amaitisi maona kuti vanenge muri makudzoga anoda kuti vakadai ozama kudzikamizwa mwozi vanokunyadzisai muchimuriraitiraiti anoona munhu akaudza munogara naye kuti haubve kumwana ndikatumbuka munonzeka munoroisa murume unogara naye akanzwa masecrets akawanda nekuda anopesa asingachakuini ndikugara neng'anga ndikugara munoza takamboita munyaya panapa vamwana ukadomo muruizo wokuzesa vesazi anzodzi andochi yekunzi pakanzi paita mwana uyu hamene zvoda unoitwa kusororodziwa hapana chitotito chaitwa paita pavakatorwa nyaya dzemudzimo nevana dzinozaitira tikaimboiona nyaya kadi vanhu vachiitisano zvakadaro but takagara navo pasi mpakara tataurirana mpakara asvikira mukunzwisisana because nyaya dzaingobuda pauta dzakasiyana siyana so hatiti mudero toda kuti problem yenderero anoona kuti mudzimu wacho watomboda kuuya mudzimu haungobudi kuri mudzimu haubudi masikati apapainejani mudzimu nenguva yekutooneka but kana uchakadai unoona ngobuda chero vandoiti no kana vari pamuje kana kuti munhu ari pavari mudzimu hauna kudzika unoda kudzika kwacho mazimbatezi saka muchapuwa namba navo kukadoma ikuwo vamwe vacho vanona makambosvika kana musina makasvika papi nepapi mukadoma pangotendererawo kwakawanda vasekuri vavo iva ndikutira madzibaba vangu nekutsonigofu vamwe ndomadhuru kwandikaenda naye mari akagezwa asi makarati ndimai anogara panokuti inzvimbo yegara makaratizokuinda dzika akatoma ndeyangu katoma ndotoudzai zvose zvirimo ndinozive ko vamwe mai vari munambiri mambovaendereka nanovamurozvi vanonzi vachidera vevaseki ndivedumbi vanogara papfumo tinavo vanogara papfumo vanotora pfumo wosa gara kutora vanhu vogatsika asi vari kuwe pabira ari kudya rinonge rina vanhu vakasiyana siyana inini ndakatomboita mwana mukoma wangu akarwara kukwekwe kamutumira mota akauya zvikanzima ane dambudziko kuti vanodzima ekuti akapotoia akatombosora ari mubaba ndikatofonerwa ndiri kure ndikauya achiti handindi kumba kana murizi wepamba vanasina kuti ndakati kufamba ndikadzoka ndikasvika bako kuya kwenyike unopinda muzviro ndikasvikapo akati raita munhu wandandidawe ndandaudzwa kuti tasoite so vanzimu wadi waini ndokatazomuendesa kune vanhu vanoita nezvazvo anga achirwara kazvikurwara zvi ndakabvapora izvi ndo zvinoita mwe midzimu inoda saka indotozvinzwisisa zvinoitika saka tachiti isusu mangwana kana makasununguka toenda pakuira yatonisawai yatonanomunapo kabira papo marotatu mutambo hapana mari yenyu ichabuda manguva here yekudzimba dzinoticha hapachadi mari
toda kubatsirai kuti dambudziko risaramba chiti saka panoona nenhamba nevava tokubatsirai tokurumisai pano kadoma